ndamira pamberi dare ramambo mutata zvese zvandichadaro panenge zvichokwadi ndikanyepa ndichabatwa nemhosva mwari andibatsira pamusoro imambo inini ndini tezvigumira ndinogara muvhireji rekwamuseve muward 5 ndakaita dambudziko rangu muna 2019 ndakashayikirwa nemudzimai ndakasimuka pamba mukadzi ashayika ndakabva ndatanga kurwara ndarwara ndakatorwa nevanhu vechechi vanhu vechechi vanditora vakabva vatanga kundichengetedza vakagara neni for 2 years vagara neni for 2 years ndakazodzoka kubva kwandakanga ndikuchengetwa ndichirwara ndii ndadzoka ndapamba ndakasvika mhuri yekwati Chiwangani yakurima mukati memunda wangu vari kurima mukati memunda uyu ndakaenda pamba pavo ndobva ndasvika pamba pavo ndabvunzawo wavakidzani kuti zvafamba sei kuti waripe munda wangu ndobva wanditi watengeserwa munda nemuzukuru wangu mwana wehanzvadzi yangu anorwara pfungwa anozi Gift ndataura nawo wakataura mazwi akawanda wakasvika pakundituka wakasvika wakabudisa mazwi ekuti ndosaka mukadzi wako wakafa ndakabvapo ndobva ndadzokera kumba ndazivisa vanhu veukama takaita gathering yatakaita yemhuri gathering yaiunganidza mhuri yese chikonzero takanga tine rwendo rwekuenda kuMozambique kunogadzira makuwa awana mai wangu wakafira kuMozambique pahondo saka tabva kunogadzira mari ndaiwayo kuMozambique tadzoka takaenda pose mhuri pati Chiwangani newakoma wangu newanina vese sanganisira mukoma wangu wandinaye pana tasvika pamba pavo takasvika tikatsanangurirana nyaya yemunda pakanga paina mainini wedu anozi Emilia Mukanganwa watakanga tabva naye akasvika akatsanangura akati chokwadi imi vanhu vekwati Chiwangani munda uyu munda wekwachigumira zvakafamba sei kuti imimi mupinde mukati memunda uyu wakatanga kutaura ivo vachiti isisu munda uyu takatengeserwa ngemuzukuru wavo Givhi wakati kwazi munda wake saka isisu munda tiri kuurima ngekuti munda ngewedu takati hazviiti kuti murime munda siyanai nemunda Dhisemba uno ndipo tinoda kuti titange kushandisa munda wedu takabvapo tisi kuzwisisana pa uyu mukororo wacho simba rashari panapa nhasi wakatotiza panguva yatakasvika isisu wakafunga kuti toda kurwa isisu hatina kuenda kurwaba takanga taenda kuti tiwataurire kuti watizwisise kana kuti tizwisane kuti wazive kuti munda ndewedu saka ivo havana kuzvigashira sekudaro wakabva watotanga kuramba wachitopfuurira kutochera mabhanana kutochera makomba emabhanana mukati memunda iwo saka rimwe zuva tiri kushanda kurodhi tinoita zvekugadzira rodhi kumaraini kwedu tine zuva ratinogadzira rodhi tiri gurupu rinoita zvekutengesa kurima nekutengesa mabhanana saka tiri kugadzira rodhi tasvika pamunda paipai tasvika pamunda paipai pakatemwa miti yakanga yakabva mumunda muyama yachiregera murodhi miti iya yatemwa wakandibvunza kuti sachigumira ndimi muridzi wepanapa todini nenyaya yemiti ndakati idhonze ipinde mumunda imomo saka munguva yandakadaro uyu simba wakabva asimuka ndobva uya kwandiri zvine simba akati uri kuita sei pamunda pangu ndakazwa kubatikana ndine urombo Mwari wandiregerere ngekuti ndakazwa hasha ndikasvika ndikatora bhidha pamabhidha yataishandisa ndobva ndatanga kutema matanda mombe akanga ari kuisa ari kutovharira vanhu mvura pawaichera mvura ari kutovhara kutofenza ari kufenza munda usiri wake saka tabva ipopo simba racho vakapfuurira mberi rwaenda kondimangarira kwaishe Muparutsa kwamuzvari Muparutsa andimangarira ndine pepa rezvaakatsanangura handisivi kana paina vanokwanisa kuda kuriona wakatanga kutsanangura matsananguriro ayakaita ipopo amwe acho akandikatyamadza ekuti ndakaona kuti atopa kutondifunemera mhosva pamusoro pekuti iye akwanise kudini kuwanda kuti akwanise kupfuurira mberi achishandisa munda iwoyu saka pakuzopedzisira Ishe wanotonga wachiti ndagutsikana kuti munda ngewekwachigumira saka zvandagutsikana ine kuti munda ngewekwachigumira chandakuona pana pakesi kuti iwe zvigumira munda ngewako saka wamwe wemaasesa wanga wari pakati pedarero pane akabudisa muromo wekuti makore awanda akarima munhu uyu saka munhu unofanira kuramba achirima munda iwo
ndo pakabva kuti inini ndirambe kugashira mutongo wakanga watongwa naishe, ndibva tati ndinokumbirawo dare riri mberi kwenyu iro ndinoenda kubatsirwa. Chikonzero munda ngewangu, handina chibvumirano natichiwanganida inini chekuti arime munda wangu. Ndo zvandakauya nazvo pano ndichikumbira kudare renyu mambo kuti ndibatsirwewo. Kungomana wamuti nekutola kautoweza vanakari uriko kumbo it's okay. Chishwangana. Right. Chatuda isu tungoda nyaya kuti tisapedza time. Iwe motora zvaunoziva. Zvausingaziva udi hauzivi. Iwe munhu wakawana sei? Akafanana na Gift Banders. Gift Banders. Banders ndiani? Right. Gift Banders. Makanga maverify here kuti Gift Banders ndio wakila password. Ndio wake. Saka ulipaka zwe chini ndio makanga wadi. Notama chiti ndio wangu pamundu. Ndakaita chibvumirano kurima munda na Givi. Yaingorima zvematimba. Saka vakakutsvaka kuti inini ndakuda kuti ndiiti munda usati zvematimba nekugara uri mumaoko mako. Iwe saka ndakupa quotation zvinhu zvinofanira kuti unditengeri mundu uite vako zvachosa. Ndakatanga kurima 2010. Singorima zvematimba. It's not about wakatanga kurima zvinhu. It's about ownership. Kuti muridzi wemunhu ndiani. Saka Givi akaita agreement nasekuru wake kuti iwewe Givi tengerwa magrinder maweding machine ushandise yachirimo munda. Saka ndiyo ndakaita almost 6 months achira chibvunzo kuwapa zviro zvangu. Saka Givi akazondisira mapepa akandisira quotation yake vaenda Harare. Vandisira nhamba dzasekuru wake ari kuHarare kuchigumira kuti pamama zviro izvozvo ndifonera. Givi ndakamufonera zvakundaya nazvo. Takaita chibvumirano muna August 2019. 2020 muna February aingokonfirma ndipo ndakazofonera Givi chiwendi kutore zviro zvako. Givi akauya nembowa dzake mbiri paumba kusanganisira sekuru wake. Sekuru wake akasangana naye muroto akati sekuru zvinhu zviya zvitakawirana tichanga ndakuya kuti wotora. Sekuru akati inini ndakabatikana ende kumba kune mukorora munozi Jeff mwowirirana mupangidzane mugano. Takaita saizvozvo Jeff tatapangidzana naye mugano. Jeff uyu zvakazoitika ndechekuti Givi akanga auzi iwewo waita wapira vinhu zvishoma kuti chiwangani. Saka iwe ndio havhesi sevizvikwete vakaita cooperative iyo achirimo mabhanana moita mashares. Akati Givi zvori kuita handizvo kuti takatosainirana pasi mawitness ake ababa yakauya nawo neangu mawitness. Saka Givi uyu anga kuhavhesa mabhanana chiti tiri mucontract tipe magreements enjo. Saka ndakazoenda kumangara kuti nasabu kuti Givi ndizvakundiitira mundu. Sabhuku akati Givi haufaniri kudaro because iyo ndio wakatotengesa munhu zvinhu yaisi mombe mudangaba. Sabhuku akati handikwanisi kuenzanisa panyaya iyi pidai kwamuzvari ndikaenda naGivi kwamuzvari kazi mundu uyo aregeredi kurima. Tikapiwa futi judgment. Mashure mazvo sekuru wacho yakazoti iwewe wauya wapo wari kurima bhinzi ako nemagwere ako wapinda mugano wavo sachibonerawo dzipura magwere ako. Ndati sekuru kana ari magwere ari kurima muri ndio mugano wenyu takaratidzana handisi kurambama. Ine magwere aibvini handikwanisi kudzipura magwere kazi adzipura. Handikwanisi kudzipura mafungo dzipura mudzipura vatagara. Sachigumira akabva tuma futi neumwe mukadzi akazouya futi akati munda ngewausi waGivi ngewedu. Ndikandapera futi kwamuzvari futi ngazvara akaramba kuti imi makawirirana chinhu chamakatengeserana hatidzokeri masure ndorime mundo wavo. Sachigumira akaramba andone pressure vauya nenyama dzake paumba kwazi ini hane nguva yekuende kumapurisa kana kwamuzvari kwanga sabhuku ndaikoti ndinoda mundo wangu tichongana ndakugobora mabhanana ndisiri pakwapa.
ndime munhu wangu ndatorima jera akatouya nemunhu achanga atoya naye kuti ndinoda kuti arime muzukuru wangu nonzi Chikomo. Ngaramba zvindondibata kusvika tasangana murodhi makazoita violence nemurodhi achipwanya ruzhowa achiuraya mabhanana mamwe nemiti ine ndakarima imomo. Ndakwira futi kwamama anga yatova third person kuti kwira naye same land iyo chiviro vandapedza kutaura. Right, issue iripo panyaya yenyu paroda kuti pakonfirma kuti muridzi wemunda ndiani. Wenda kuona kuti gift ulibhanda ane mararamiro ekuti anga akakupa munda. Ndati nyaya yenyu iri pekuti uyu kana achikirema kuti munda ndewangu andi saka isu danho rino chatinofanira kuestablisha kuti uyu nabhanda wari wangani wari 2 tuone kuti muridzi wemunda ndiani. Then kana bhanda ariye muridzi wemunda ane right yekupa munda, but kana asiriye this means hana right yekupa munda. Musoro Shumba. Inini ndini manasi. Ndini consistent kwanga. Inini ndakagara paumbako takagara. Takauya kowaka 1994. Ndichiona mari waGivi na baba waGivi wachizinopaandau wazotengwa mwana. Asi Givi atitengesera Givi akataura kuti munda mutenga. Saka izvo munda uri wangu ndiri kuda kuti iwewe Simba usandipe mari, ngofanira undipa welding machine negrinder. Saka chandamuda inini ndatotaura zvandanoda nazvo matotaura. Saka isisi ndati matotaura anza yangu matodini ndatokupani pamatanga kutaura mati imimi pamaikura 1980 1994 maiona baba waGivi na mama wacho wachirima chii anzo zatopera. Saka isusu tambodzoka pachii panzvimbo imwe chete yekuti da kuestablisha kuti munda ndewani, ndewaGivi here kana kuti ndewani, ndewa Simba. Ndo pane anza inotesa because as long as isataziva kuti munda ndewani hapana zvatuita tichiwesta time. Yes, saka isusu takuenda pachii pamukuenda kundevhari irini kusechina pamunzika kundevhari masvika pamunda, masvika pamunda make sure Givi aripo, Sabhuku aripo, manext door aripo. Kwaishe kwacho kwamupatsa panofanga paine munhu aripo ndozvatomboda cheta then tozongopai date ukuye kuno tokupaita chimwe hanzo because right now uyu handikwanisi kuti ndiwe muridzi wemunda kana kuti iwe nditi iwewe wakapiwa munda saka iwewe ayo ndofanira kuona kuti munhu akakupa munda ane mararamiro here ekunge akakupa munda because munhu aifanira kupa munda iwewe muridzi wechii wemunhu. Saka ndozvatoda tione izvozvo kuti muridzi wemunda iwowo akanga ari ani. Kana akanga ari baba wanaGivi nanamai then Givi ane mararamiro, but kana vanga vasiri Givi ungari kufemirwa naGivi ndiani? Givi akaberekwa ari kamukomana nevachaendadzi dzake. Givi muzukuru wangu kune hanzvadzi dzake 5. Kuna Agnes, kuna Talent, kuna Mepia, kuna Definite. Ndizvo hanzvadzi dzaGivi. Hanzvadzi yangu yakashaya zvemaruramiro ekurima munda pamusoro mangu, zvemaruramiro ekurima munda ndiri kutaura kwambiri paMwari kuti tichazodzoka ndinoda kuti muzonzwisise kutaura kwandiri kuita kuti ndiri kurevesa kuti munda ndiwedu. Vanhu vekwatichaungani gorero wavo yako urima avo kana nemasoko avari kutaura nenyaya yemunda kuti tidzokorera. Handidi kupedzera dare nguva rekuti nditsanangure zvakaitika kumashure zvekurima kwataita, ngekuti munda wedu akatotora kuti mai Givi arimei hanzvadzi yamundini ngekunge aroorwa ita dambudziko aibva azi kumba kwaakaroorwa ngaambodzokere kumba
ndo matangire akaita kuziva kumunda kwedu isisu paine zvanetsa zvechiwanhu zvakasvika kuti abudise madziso ake abude kunze abva kumusha izi baba wake ukanwa zita ngekuti mai wakabereka papa waGive vakanga akabereka nawarume wakasiyana saka vakanga vakuchengetwa ngomumwe baba saka ndiko ndiri kuona kuti it's okay tatopazwa imimi ndoda Givika paito hanzvadzi yake 1 or 2 ukumuri kwake imimi mouyaona chii ukumuri kwenyu handiti zvakanaka ndina mukombe wangu vari pano munouya nawo zvakanaka isoke asi pari kuuya wakomana muse Thursday ingafuti mese muripo so that nyaya inoisa kuti vanhu vari panzvimbo pacho ichizwa tozonguya kunokupai judgment zvakanaka ndinotenda handi saka 8